Music, tikapota tichiudzana, tikapota tichitsiurana zvinogona kutifambira maizi. Ndarisipisi zvedu kunafana vese vaya vaya. Iri itrack rekutsiura vapfana vari kurasika maizi. Nevaya vaya varikufunga kuti zvona vari kuita zveraiti vachiita zverong. Vanewo mbiri yekuti vanotaura chokwadi iyo vachiudza vanhu rafu. Music zvanenge drama. Nasi matukana mangwana mawirirana. Zvauchaturayira ukama. Ibopoto padare nekuda kweshawama. Right now I'm confused kunge confused. Don't blame my music here o vanhu vari mfield. Opo makeria nematalents zvikitwa abused. Vanhu vari kutaura kuti pusha vachitibira mari. Vamwe ndo vanonyepedzera kuita dzedu shamwari. Vanenge mapoliticians chavanoda patiri mari. Ndakazoona muswe show hanzi vanogona chete ndovari kupinda. Vamwe ndo vakaratidza matrue colors avo hanzi mari yamuri kutipa yaize basa. Shuwa here ejam dara wangukundiudza zvekundi. Nyudza makona gona kuti kusinikamusaina kuvepula hanza wani ndakatenga isi mhosva una mari yekuritenga ndabuda bepa hanzi zvinde zvekutenga ndinganogona kukudarika musatenzanise cause music yedu yakasiyana sathe do music for fun ndoitsa kutsvaga mari hanzi mari ipi but mbero mese makatenga wani zino irema ukangondida muswa ndakaya kusudio kwako ndinogadzira album mumwedzi akanyudza collab rangu na jay red hanzi vocal rako risikudiwa kugeto but first track rangu naizinde akaribika shout out to my guy play beast Jepinian mang ma producer 7 years ne 1000 don't want mara cha producer ngirozi havasi vese vari kugona vari mu game inye connection havasi kundida kuma shows as general kora kafa vamwe vanoona gona kwangu benda swika dopa no noya kufina zikwangwa kuta futu vamwe ma mero cha tovatana melody topekeza ma week pop specs joyce up a road vari kubata stream akomana vatsakatarisa bebra templars ndokuona vari kuri wainisa hakuna ushangwara kwadaro kana kwadaro time by mega I said this rap thing ndichangozvarwa white and khaki Buju ndiaka producer ma twin rasters sidangunzi ma twin pastors ndopa ndakabata bishua vepula tikagadzira ipapo team bawa ndopa yakabva yangonyuka chijizanga ine chimuti ndikatora 1-2-3 mafans ake ne district ndakazvinyepera ndichigaya chigame chinda chigwina aive mahumbwe team ndazogadzira my dream album but nas team bawa vakunsimbisa special thanks to my homies vaus ngoba wakapusha but bishua ari paside achi operator makuru vanhu vaito vechi big sponsor mabebe sekuhuda ai ma big supporter opo ma characters anasangana music industry ndoba ndakabata ndiyo bero tikagadzira matibo zakasipisa kerya nema videos before bero rapopota zbc ikadziya pamhepo ipapo mudzimu mukuru yakatopinda muma streets ndiwo waboila ndakaibika ikaita hit hazvisinyore kurepresenta ngoma kunza edfels opo maartist anogona but vamwe vari chautishi vamwe ndovanoanza matracks dai vatori kumberi vamwe ndovane time vari mugame but still recognized as underground artist chakaya nezuro but harere yakutondiziva maizviziva here kuti ndakatanga ndiri manager madopo ariyo Tora mangwana shout out to my guy this brother mangwese tsvagai mabasa ndina kwandoenda ndimi muchatopenda nezvisi zvakaitika ndiri HIV negative ndina kwandoenda ndimi muchatopenda nezvisi zvakaitika graph rakarabva ratokwira ndina kwandoenda ndimi muchatopenda nezvisi zvakaitika ndiri HIV negative ndina kwandoenda ndimi muchatopenda nezvisi zvakaitika graph rakarabva ratokwira ndina kwandoenda ndimi muchatopenda nezvisi zvakaitika ndiri HIV negative Ndina kwandoenda ndimi muchatopenda nezvisi zvakaitika graph rakarabva ratokwira